Comic Elder Mama V nhasi ndikuvachatisa kwete kuchata kwewedding bandikura kuvabatanidza content yavo ndofunga pachabuda mukaka wecontent pavidhio rinoni. Ndakaona futi kuti pakolabhora vakaita izvezvi rakutosvika 200,000 views payoutube, which means kolabo yavo iri dangerous. Saka pavidhio rinoneka tudamboimagina vamborova kolabo re8 minutes because vidhio rino ndere 8 minutes chete. Unonorwa rini kweyo? Amwe akwesa apero dzadzimba mumisha muno. Akomana amwana zukuru ndandiri kutozvifungawo zuro rino iri kuti amwe enyu ese apere kufa muchafa rini. This is the greatest comeback pamacomedy esandakamboona this year. Okumana vasikana matodzwa tipi kwanzi munhu akakuseka kuti kwanzi ucharorwa rini yonomudza kuti iwe uchafa rini. Regetimboona futi racomic Elder apa ndanyatsokutora chaipo chaipo padiki pandozoti pati vakapedzisa meda timboona pamwe andotengesa zvidhori zvakaita sei zvidhoriwa izvo zvinenge machira handisi short now but kana amanero chinofamba chinofamba sei kuti angangochiona chichitenderamo chinongobaka chega chinongoyevedza kokuzochidzima chinodzimwa sei apa kudzima ndo pane nharo chinoita sei unotovhura bhaibheri pane overevhura inonzi mapisarema 91 ekuti anzi jesu ndimi rutiziro rwangu. Aiwa chikade chidhori chinoshanda nebhaibheri chikwambo chamakatakurati haisi chikwambo chinochuma musoro icho saka ndidedzera vanhu vaungane zvesuewe saka mukurambira siri chikwambo chinotaura chikwadi tiri tu panavo ndisati ashedza vanhu chikwambo aiwa taureke nei mukoma ndoshedza vanhu here samufambire nezvikwambo saka oi aiwa ndochidii chikwambo enda nechikwambo chenyu ebvai nechikwambo chenyu muende aiwa Comic Elder vauya nazvo muri kuona mavidhio rinondirakaipo kangojambireni pati unoserera mbona mama V matara kuti chima kuseni mafungo ndandakarara yowe unorarisa yowe isimbe treat me as what I have not as who I am. Yuwi Saka problem yende papi mumusha muno mundakarorwa muine marombe pasina dzimba ndikamisa chidhurichi ndikatengera my stand ino. Saka chi problem yacho iri papi ndaisa mvura kugeza kana muda kugeza musada undijerera mazvinzo kuti pana pa vanhu vaende ku toilet ndini kuti zvese zviitike zviri mumba umu maizvozvi mai vazorwa vari mumu blanket ravari kuigwa naro ndini patadzika munhu wamwe kana muise minyararai maita kuti murume wangu ateme huni murume wangu muda kuti munhu ane mari ateme huni kana mari yehuni neri musada kundikanganisa ndapota rich auntie mama V what I have not as who I am. Ukudai musoro amnota kuti amuna mabhurugwa ndikakupai mari amnota kuti vana vana mari school fees ndikakupai mari school fees makufumura pa vanhu mama V chire gai vanzwa ndipe makiwe aiwa rich auntie vakadai so ndovadawe vanonituka wachinipa mari kwete munhu anonituka asingandipi mari ningo chida kukonana naye onituka futi pa husi kundipa mari but ava vanotituka chitipa mari vari bhu kutoti wondudza kuti uri rombe usina dollar unodipa ya Comic Elder vada kunoba nditikona ari kujamba jurawo wait mukona mukati memba irora kubiwa na Comic Elder muna baba Harare naJamani ava neblack handizivi kuti vanonzani Dimba Monya pane zvekubikwa ipapa apa aiwa mana unei chimunhu chakaonda chimunhu chakaonda chauya kuzorobha Monya 2 but yawapinda ino hauchapinda ngeza uchabugweru ndakapinda ndikabaya vanhu siyai bangero sazvaipa alright siyai banga alright unzai bangero sumuka pei banga zomze onoti mana unei
chimunhu chakaonda chimunhu chakaonda chauya kuzorobha monya 2 chine banga. Kwanzisai mari iyo monya dzinongoda kungoshandisirwa bvuti. Ungauya nebanga pamonya 2 anogona ngokuvhika banga robva rangotinamira apa. Yeye inoitwa nabvere kumamovhi. Banga rechi? Iro rina Ukuzvura kubairo. Iwega. ndibei banga iro. Unopenga. Ndakapinda dzimba kuchimanimani dzinopfuura 4. Kuchimanimani ndakapinda. Uyo ndianiko uyu? Ndimai Maisara. Koyo nemadzunzutu uyu. Alright. Munoiziva here Fresh? Kwete Fresh yekubaira pa TV ba. Fresh beverages and biscuits. Inene drink racho. Alright, ndikapedza orya ndichatume mwana nebepa racho nechigubhu muzocherere mvura. Iwe vanhu vanga vachifunga kuti vari kubvunza kuti munoiziva here Flash iyi nemabhisiketi, vachifunga kuti pamwe vakati hatiizivi vachabva vanosimbotestai vakunzi kwanzi. Alright, ndikapedza orya ndichatume mwana nebepa racho nechigubhu muzocherere mvura. Guys, ina ndichada kuseka man. Masetso angu anozopera ndakanyanya kuseka. Pane aya ari kuteera next racomic audio neramamavhini. Dambotraya kurega kuseka. Dambowe. Mukati mufundisi tikumbira kuchatiswa. Ina ndambokuitisa nayo. Because ndaziva kuti mwana ndakanamata naye kubva kudaro. But kana kuita zvinhu zvekuti iwe tauya kumuchato kwati mhuri sako totsvagira chikafu chake. Kamusinga kuda kuchato munochatira ne catering vari kuuya memanje. Ne catering place mauya netuma tukejera izvi. Zvine kudikidiki so makunya paranzi ifuchike ndo zvakada fuchike nizvo. Tabuda unozvitengera chega sadze. Asi munoti muchato. Zina kurongeka gara ikumba. Kuti zvekuti unongoenda kuti uda kungonzwa aita zvine. Uda kungonzwa chata. Aiwa mufundisi. Basi kana mamusingadi uchata regai. Ina ndambokuitisa nayo. Iyo nyaya chikafu inonetsa. Tibatira. Mayo. No mayo. Asi ndechimera. Ndechimera. Oya mafura acho. Bamba munini makudini. Ndikuti batai. Mundibate ndine marara. Chive matondira siro marara. Banana suspense. Hi guys, zvanga ndichida ngotaura ndezvoti thank you so much ne 14,000 subscribers. 14,000 vanhu vakawanda vakasubscribe paYouTube channel. Ndikufara singaiti. That's why video ranhasi handina kana tombori edita neshungu kana zvandinogara ndichiti. Kozi ndanchinyanya kufara ndanchiti rege ndikurumidza kuposta ndingotenda vanhu vaya. Makazviona kuti chero ukakomenda ndinoreply. Hapana comment yandisingareply. Kunyepa. Kana utori nenhare izvezvi chitokomenda pavideo rinono. Chero zvinhu zvawada kana kuti zvinhu zvawafarira pavideo rinono. Thank you so much. Hasta ndiye PV.